hohodo rwendo rwuno munodambuka bhachi muri pauchi pasina nyuchi namafaro emafaro saka mafaro uchi pasina nyuchi ukasara waruza nyuchi dzine uchi dzinoruma bvunza vakambomora vanoziziva mafaro inhava yebenzi mune zvese imomo
kufara tinongofara nevanoda kufara navo. Vamwe vakafara vanochema, vamwe vanobvisa hembe. Vamwe vakafara vanoita kuchema, vamwe vakafara vanotanga kutaura inonzi gibberish. Nhava yebenzi twakuitika pana mabari yezimbabwe tamborwa tumabrendada tukupisa moto. Eka zvangu ndipinde paalbum yakanzi Victory Balando. Toda kuisa moto kaisi, toda kuisa moto. Ndiri kupinda papiko, ndiri kupinda paGV, paGlenview, ndiri kupinda paGlenview, ndiri kubuda nechikomana Trison Chimbedu, Orchestra Marxist Brothers. Marxist Dendera Brothers, album itsvaitsva inonzi Victory. Ndo pane kamwe kanetsa kanonzi Chihera Vrado. Asaiwa kanti soda kurova Chihera Vrado. Toda kumbopinda zvangu naisa moto, tiise moto. Brand new releases.
Zozo mafaro mukati mezuva ranhasi Friday vanenge vari pawedza specimen paGlenora kapa paGlenora A apo wangobva paGlenora police station apo vakuti cha unenge wakanangana paspecimen ndopanenge ari kurova ipapa pana bamnini wacho Alani vanenge vachirova zvavo kuna vanenge vachida kufara vachimwiramwira kama kananzisa moto hanzi veukama huri pedyo asi munhu anokuitira godo chairo kunge achatokuisa banga ruvengo rwacho unobva ushayo kuti runobva kupi hanzi basi moto havamboudzima moto tinoshanda nesimba raMwari simba redenga chikomana Tyson Chimbeto paalbum icheche inonzi Victory Ballando tambotora zvanguisa moto kanetsa kanonzi chera Vradov mukandinyengeredza nogona kukakwatura futi Rise muri Zimbabwe muri kubata pachirungu kuchi pasina nyuchi mavharo chete promotions DZ Studios South of England. Tichaitsvagiriri paoriginal album rachiro riri. Thanks so much. Thank you. Chimdara Bodhi.